Utano wangu nefuma yangu baba zvirimu Mwimba ya Mwari angave murume akanaka arimo Mimba ya Mwari Pasha Papo Pasha TV Hello viewers, tinokuchingamidzai kumatima nenyika kwamuri kutibata tiri pano pamasaisai padande mutande YouTube, Facebook, TikTok. It's your favorite channel, Pasha TV. And today we've got a special guest in the studio. Tine munhu waMwari murevi kana zvakutaurwa nevakadzidza shona yemandoro kwati. Nhasi tatsikwa nemuimbi wenziyo dzechitendero on your favorite program, Artist of the Week. Tina Pastor Trymore Bande. Tinokuchingamidzai murevi. Tinokugamuchirai handiti? Yes. Mukoma muchiona takudedzai kudai so tinombodedza vaimbi vakasiyana siyana vanotandadza vanhu kuvadzikinura munguva yekusuwa munguva yekufara music inova ndo donzvo racho and mane around 15 years music industry. Is it 15 or 17? It's 18 years. 18 years? Yeah. 18. First album 2005. 2005. Yes, second album 2007, third album 2010, 2012. And yeah, up to date. Yeah. I'm going to album after album. Tichimbokudzorai kumashure pamatangiro amakaita mu music industry. Kuda pane mumwe ari nezvekuimba izvi. Makatanga sei? Chipo ichi vamwe vanotinoroteswa, vamwe vanotinosirwa masongs. Imimi nyaya yenyu yakamira sei samufundisi Trymore Bande? Ini ndinotenda ini handigoni kuti ndorota. Handigoni kuti ndine pandonyorerwa song. But for your own information, hakuna chinhu chinoitika panyika chisiri muBhaibheri. Okay. Zvese zvinoitika zvine vhesi yazvo. Saka mukoma Trymore Bande kuimba kunowanikwa pavhesi ipi? Kuimba kwangu kunowanika pane chinhu chiri kuitika. Kana makagara pamagariro atakaita kutaura kwatiri kuita inogona kuita song but munoiona chinolinga muBhaibheri. Alright. So I believe kuti zvekuimba zvinhu zvingori zvinonge zviri mauri. If I tell you kuti kubva ndichitanga up to down handina musi wandakambogara pasi kunyora song ndopinda mustudio ndichiziya chorus svikira album yese yapera zvekuti ini ndikabuda mustudio izvezvi ndaimba song ukanditi imba zvawabva kuimba handizvizivi. Ndakabata vhesi rinoti give us our daily bread. So handifanira kunyorera zvinhu pasi kuti ndizonozvitaure kuti muzozvinzwa. Saka zvinofanira kuti straight kubva kuna Mwari nguva iyoyo zvobva zvauya kwamuri. Alright. Yeah. Sounds good. Zvinotova zvitsva tichizinzwa but yeah, we do understand kuti kune mimwe misambo yemimhanzi tine vamwe vaimbi vasinganyore malyrics. Ndatoshamisika kuti kunziyo dzechitendero kuna vamwe vanongonyora from the heart sematauro amuri kuti. Alright, taking you back to the time yamakatanga kuna 2005. Isinowanzoteera zvinobuda mumapepa nawo. Pakambonzi kune munhu ari kuteedzera kana kuti ari kuimba semumwe muimbi. Ndo pamakazobudikira pachitowanika mamwe ma-CDs akabuda pa that time album. Mazuva acho anga ari Pirates. Yeah. A lot of people they bought your first album vachiti ndeya Pastor Charamba. Hamuna here anything chamakambofesa because I understand there was also an article yaivanzotaura kuti pane pakatomboita kakunetsana but zvakanaka kuti bvunze imimi muripo muchitipindura kuva ruzhinji rweZimbabwe. What really happened on your first album and kana kuti kunetsana zvaifamba sei? Ichokwadi here kana kuti dzaiva nhema dzaitaurei? Zvinoita zvokuti album ramutaura kuti rakanyorwa rari album Rech4? Yeah, 2012. Okay, so it was not your first album? Yeah. Okay. And vanhu vakawanda vakazoritenga mandays aipisa Pirates like zvamutaura rakanzi Charamba. Okay. Dambudziko ratakaita kuvanhu nderimwe chete. Munhu akafanana munhu tikafanana inini nemi tikafanana na face. Takafanana chiso. Yeah.
akumbonzi taona copycat ya Bande face tikangoenda ku voice zvinonzi anokopa asi tikafanana na face munogondofara ini ndaona munhu akafanana nini but ku voice unonzi aiwa arutedzera hapana kubalansa zvakanaka kureva kuti munhu anopa zvipo ndimwari saka mwari vanotoziva kuti kana tikaisa munhu anenge ningi anoona umwe anopfurirwa achienda zvakadaro because it's all about generation after generation. Okay, but maybe what's your current relationship with Pastor Charamba? I no problem no mfundisi. Between us atina no problem. Like was the matter resolved and how was it resolved? Pakati penyu muri vaimbe vechitendero. Zvazvinozoita ndezvekuti mukangowe vanhu vanonzwisisa kuti kuna Mwari anotipa zve. Amuzorambe muchiro. Kunetsana vanhu here and there vanogona kunetsana because I'm the one ndakafonera mufundisi. Alright. Fundisi apa munhu ndakabuditsa ndazoroona ndafonera nemunhu ari kubulawayo achinditi riri kutengeswa rakanzi. Okay. And I say mfundisi wakati oh it's fine we take it from there ndobva ngozvitoro kubva ipapo sematariro angu aita. Alright. But hatina problem. Alright. Okay, how many albums do you name kubva pamakatanga? Ndingangoti ndine maalbum anosvika 12 randirobudisa ndiri 13 rubuna musaisaladi yatakatarisa iyo. Okay. Kuimba unyatsotanga kuti makuimba how did it start? Makatanga kungorerekera here kudziyo dzechitendero oro maybe makafunga kuti ndakambotanga imwe misambo kana kuti sungura jazz? Alright. Ndakangotanga ndichimba gospel. Why? Because takakura tiri vanhu vaenda kuchechi tisu vanonzi takazvarwa kuchechi saka takangokura tichienda kuchechi. Mai vangu vari very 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 strict. If I tell you kuti handina kubvira ndakaita best friends echikomana vaisana ndikakuudzai kuti kubva kusvika izvezvi pandiri panapa handiranga riri umwe musi ndichiputa fodya handiranga riri umwe musi ndichi mwadoro makatako. mai vangu vaive strict zvekudaro zvekurevesa. So ndakakura ndiri munhu aenda kuchechi. Ndakakura ndiri munhu aenda kuchechi. Ndakabva ndatanga kuimba nziyo dzekuchechi asi kuchechi manje pane unongosatonyatsa so ndaimboimba zvakata kunyanya. I remember one day ndakatonzi namufundisi apande ndivoice rakanaka but song yaimba imba muchechi wena ndaimba kuti ndovavarira kuyananisa nyangwe kumagogo chikoro ndakapedza basa ndakadzidza imwe sande ndatsiurwa but zvinoklika musoro ndakuimba makange mauya zvakanaka madzima kuti pange musande kudireidza muchechi tsaiwa unofanira kuimba gospel so makazama kutsvaga masong egospel cassette. Alright. Ndibva but kumbachi kufuti pakusina radio. Wow. Saka kuzopinda mustudio idea yakazouya sema muno muHarare kana kuti makaroti muri kumusha ndirakuenda unonoashowa kuHarare kuti zvakanda wandaitodzidza nawo even nyange mukato kusangana nevairi vatatu vanokuudza kuti aitotaura kuti ndichibva kuno ndiri kunanga kuHarare ina handina kuda because ndobva kwaone ndaifanira kuenda ndaigona kuenda kana marusape kana marondera but ndakati ndiri kuenda kuHarare. Ndichisvika muHarare anombosora kutenderera ndasvika ndakananga kuchechi kuFM handina kumira kuti zvezvo ndakabva ndati ndoimba ndati kupraise and worship makoro group matizaipisa makoro group makoro group ndaitopinda ndairwa manje masongo atairwa kumusha aya ndakumakanda muHarare munonyepa. Saka it was indeed a journey. Successful. Okay, Mapinda music industry. There's an article that I came across sometime. I can't remember. Nguti gore ripas makora kufura. Pachinzi Trymore Bande in a car scandal. Okay, that one. It's 2022. Yakafamba sei. Takatenga mota uchitungisa badala mari. Alright. But papa ina agent between muridzo wemota nini. Alright. Saka agent ndakampa mari, agent akatora mari akapa muridzi mari.
Okay. But wapa muridzi mari ndofunga iwo pachawo vari 2 wana kusvitsana mari dzakakwana. Okay. Ndokubva ati mukomana asara nechi nebalance. You see. So you know kuti zvinhu zvakafanana neizvozvo zvinombokudzikisa. But how do you feel as a gospel artist appearing in a newspaper and ndimune muchimba nziyo dzechitendero dzekuti muri kudzoreredza vanhu? Imimi as a gospel artist in those times you appear in a newspaper but ndimune muchimba nziyo dzekuvakiridza vanhu dzekudzoreredza vanhu, like augone kuwene yatinoti testimony in life. Okay. Unofanira kusangana nezvinhu zvakafanana nezvezvo. Right. Because dai musina kuzvinzwa musinondibvunza that question. Kundibvunza kuziva kuti pane zvamakanzwa. Yeah. Muda kuziva kuti mari dzavo dzabuda sei. Mari dzavo dzobva dzayo mukomana ana kupa. Mota akatenga mukomana uya arikutonyepera. Okay. Kwandiri inini it's a testimony. Iko ndinoudza kuti imi hauna chaunondiudza chinoitika pasi pezuva chisingaperi. Andimona. Because Joseph wemuBhaibheri, Joseph kuti azosvike pakuita gavheni madzikoma akatombodya mari ati tamutengesa. Joseph akatombopinda mujeri. Saka unogona kupomerwa mhaka yausina kupara but kumberi kuine future. Because future yako kuti ende mumberi mukabvunza even munhu akaita mari kutombonzwa kuti akambosungwa akazombodai kana mine especially kana chamwari chiri mauri munofanira kusangana nemapersecution. All right. Yes. Right, Mr. Mufundisi. Pavaimbi vari muno muZimbabwe vamakakura muchiteerera ndeupi wamanyazoti uyu anondiitira, like maybe my inspiration comes from this artist? Okay, wakati wandei but number wekutanga ndi Jakata. Okay. Leonard Jakata. Baba Jam. Number 2 atinga hakuna paunoti ukataura zvegospel music uregedza kutora Pastor Charamba, even Baba Manyeroke. Those are the pioneers of gospel music. Come what uchitopinda mugospel music unofanira kuunderstanda kuti ava ndivana baba. So hautadzi kuva respect and hautadzi kuinspire naye. Because zvatiri kuimba izvi zvitodai tichiimba izvi totori nemanotsi atoziva kuti mwana munyero wakaitwa song uyu mwachimbotipewo revelation yakadai hakuna. Saka ndinova respect asingaiti kana tautaura zvekugospel. Mufundisi Charamba, Baba Manyeroke, I respect them. Then kudanzo ndaifarira Soldier Love, though akasafa. Ndaifarira Soldier Love, aitamba nevoice zvinondiitira na talky vibes. Mukaona vanhu vazhinji vandowanzoita nawo macollab, ndovafarira. There's this song yamakaimba inotaura nezvevana nevabereki. What was the inspiration behind that song? Is it a real life experience or zvinhu zvamunoona zvichiitika munharaunda? Zvonambotaura zviya zvekuti takatodai ndogona kugadzira song. Yeah, then in particular that song. In that song ndine zvinhu zvakawanda manje zvandakaona Okay. zvakaitika. Not kufamily kwangu chete but even kune mafriends angu, mafamilies emafriends angu. Totoona kuti apa pari kurasikwa apa dai tatukwanisa kudai, dai takwanisa kudai. Saka tinozoita come up because we are preachers. Number 1 ndine song yandakaimba inonzi Charamba Peter but kwekupedzisira kwachinoti hazvirevi ini ndinotaura kuti ndakanaka, ndinotoshungairawo kuti Mwari zvandinoimbawo futi zvindibatsire. Saka ndinogona kubatsira umwe munhu wandabatsira asi neni baba ndiri kunyeperai mukabika mumba menyu mimi mukatesta chikafu chenyu mukanzwa chichinaka mega munozvinzwa kuti chanaka. Vanhu vachazokuudzai kuti chiri kunaka munozvipa mbiri kuti akumana. Saka as long as iwewe ukasabatsirika nezvauri kuimba saka udoti ani azobatsirika nazvo. Saka tanga watendeuka iwewe. Ndine song handichaibuditsi this time pandirikubuditsa album because handikona kungawandisa pandakatoirekoda inonzi ndafunga kutendeuka. Alright. Makati vanhu vanozoti ndimurunzi. No, ndinofanira kutodaro. Why ndichidaro? Because ndiri kubuditsa ndaibuditsa ufundisi. Kuti wafundisi wamwe wacho takakurumidza kutendeutsa tisati tatendeuka. Okay. Takakurumidza kuti waidzenyu ndakati munhu akauya achiti ndoda mwana ndindaitobatsira kuti vaite mwana.
ndiri mufundisi ndakangofunga ndira kwa akaimba ndikava ndatatsvaga zvekuti nditaure ukurumidza kutendeutsa ini ndisandatendeuka Mwari vandidana but ngandiregedze kuchizotora advantage yevanhu ivavo. Powerful. Right, before tipedze tativhare handisisina mubvunzo yakawanda because a lot of people watching us on YouTube right now vanenge vangomirira and a lot of people your fans vakatotarisa izvezvo mukoma Trymore Bande this year. Do you have anything that is coming up for this year for the people who listen to your music? Okay, gore rino ya tine album randinobudisa musi Saturday yatarisana nayo iyo ine so 28 September zvinoitika kupi Anglican Cathedral corner second na Nelson Mandela. Okay, ndo patiri kulaunchera album rinonzi Kaore yeah, cloud kaore kemvura kanongoti pamba pako zvobva zvatoibva kanonaisa mvura ikako kekungoti ndepako chete. Saka as long as mukauya kulonji murutonaiwa nekaore kenyiko saka vanhu vouya nemaamburela kana kuti vakazonyatsonayiwa kuti because zvazvinoita zvekuti kaore kanoshanda pakawanda. Okay, ukaenda kuchipingo kuna vanhu vanoshandisa menu ukanzwa kaore kakarova pamba kuzoti kune menu yatomira inogona kunanga iyo. Saka chingoziva kuti kune bomba riri kuitika muupenyu hwako. Kune song yacho inonzi Kaore inonzi mombe dzanga dzisina kumbobvira dzakaendawo kumba kwedu dzaenda kanaya kaore kaya. Okay, macertificate andaive nawo anga asingashandi ndaitozikana kuti mukomana wekugara pabridge. If I tell you kuti kugara pabridge ibasa because ukabvunzwa nzi ari kuita mazuva anoita basa rekugara pabridge. Saka mukomana uya akufara manje. Okay, ane mufaro wekuti mai we kazonaya Kaore macertificate aya akushanda untomona akuira ndege akuenda kuAmerica mona akuya muoffice akugara akutanga kushanda kanga kasipo but kapo. Saka gore rino nderongoti wese ari kungofunga kuti zvisina kumbobvira zvakaitika zvofanira kuitika paKaore. Yeah, powerful. Right, before we close up the segment, ndifunga vazhinji, a lot of people are watching us from South Africa, the diaspora, Zimbabwe, Zambia, Botswana. I can see my sister over there varikutoona pa YouTube vane comment sections type one vanhu but vanhu vanongoida vanzwa kuti is this the real Trymore Bande watinoziva kana taunza any imposter? Ndakambunzwa mumwe ainzi akarohwa anyebera kuti mumwe muimbi somewhere achada kutaura zvedu nzvimbo dzacho nemazita evaimbiwa. So vazhinji when we usually bring them on the studio as our artist of the week panoya nyanzvi dzakaita kunge imimi tinomboti vangotiwo kambichana chete kanzwisa asina kureba kuti vangonzwa kuti zveshuwa aiwa ndi Pastor Trymore Bande vangatinawa tano wangu nepfuma yangu baba zvirimo mwimba yaMwari angave murume akanaka arimo mimba yaMwari vanotaura ngavataure andikendenge ndofunga vanzwa aiwa. For those who were listening mavanzwa ndiwangatinawo munhu waMwari Pastor Trymore Bande. For those who want to get in touch with you vane michato vane mafunerals mazano kwakudidzwa imimi vaimbi vechitendero kuti vakudzoreredze vanhu vanyaradze vanhu vanokubata sei? Vanotibata panhamba dzinoti 0772 614 976 kana kuti 0779 762 512 and Facebook, YouTube, TikTok, Trymore Bande Music. Love you all. Okay, so thank you viewers for watching your favorite program, Artist of the Week. And for me and the rest of the crew behind the scenes, I can see my brother there, Mr. Bandera, wakatibatira machine, tunawatenda so much. Thank you, we love you for supporting us. It's a bye-bye. Basta TV.